asodanzi wana amazemu na nafi dzuramba ukona amadza dzemdzima makachana anzidzura ukona but no makati waende kutenga zvaida zvakuti ndikoi marazi ndakatenga vataura kuti koi Tawira na watu pale tutaumotengwa ndenda tutenge tukutengwa tuenda sei tuendesa zvitodi zvikuendesa andina then zvapo zvinhu makazodi zogwera saka tiri kumisa chii I want to know why chamisa chigwa pana zvakagara panapa tikawirana kuti mukati tengai zvakati nezvakati zvakati zvikatengwa tozoziva kuti chamisa chii kuti mbatya idzi dzisagora chamisa chii chachitambudziko chiba zvini zvakataurira naye ini takaroora pamwe muno takaroora pamwe pamaramba saka kucheka kwakaita mudzimai wemunono wangu yange iri nguva yenyaya covid haina kumira zvakanaka yaingoti nhamo yauya ungoziva zvinochaita kuno izvo zvese takazvizwa tikatomutemwa chakati last year vakataurirwa kuti unofanira kuva nepepa rinofunga unaro pepa rachakakakura vembatya dzazo dzese ikwamaramba kwatedza nino ndiri kutarisira kuti zviitoo zvinofambawo zvakanaka vabatsirika mapepa achakawirirana where is the problem problem ndine Edward kanjani problem yakaita problem yandakasangana nayo baba makatitonga panapa muchibva manditi enda tsvake mombe yamai nebhulezo breki onyorerwa masaizi butsu koshitomu zvese ndo zvauchapuwanisa saka inini pandakabva panapa ndakasvika kugara ndakazotumirwa lisiti ndabva yasiyana nezvinhu zvatakatongwa panapa saka ndakadziura nyaya yako saka ndakadzoka bambo imi mamusabvira mamboroora ndakaroora saka mafuta kumanobhadhara kaire akanyora pepa ndiani vanatezvara vachidwanana akamuira samba indiani awasitoriwo futi avati takaroora saka vanofanira kungotorikomana vanatezvara vanyora pepa here varipi atumirwa masama but imi murudzudzaati saka muri chii saka handudai mukaona tezvara vakanyora pepa here atumirwa masama upi Aku mana
Listi ndakaitumira pafoni. Akakutumira pafoni ndeni. Ndi uyaita ulisawa Gloria. Mukadzi. Akaronga na mai. Uya akamira listi. Mukomana mukuru hanzvadzi yavo Mukunda Maramba. Mukunda Maramba. Ini ndiri muroora naye. Watakauya navo vakanga vari vana sekuru vana bami vana sekuru uyu. Havana kuuya bando vari vakapuwa masamanisi hanzvadzi yani yatete ava. Ini ndiri mai Maramba. Saka Gloria akatumira listi yake. Awo ndiye tete wakuru wasaka. Atati Gloria ndiani? Mukunda. Mukunda wani? Uyo aitaura pake ndaibata mbato mukunda mwana mtata. Ndiye akatumira listi. Aiwa, uya akatumira Gloria. Yokwayata. Saka kana Gloria wacho listi hii kana wana baba wacho kuzei kusuziya. Saka listi yake wana. Wakadzi ka musazvipe zvinyembe kana muchamuna nababa siyai wana baba waiti baba wavo kana wana tete muri kudiwa modaidzwa wana tete moita basa renyu rechii ukana mukadzi anotumira listi iyi yezvinhu zvarongodwa nababa kuti vana baba vese wana mafoni zvamutora iye ndiye akangwara sei ukozika pane zvimwe zvinhu pachiwano munozwa tete zvisingaiti ba munzwa amubhadharisi munhu makwidzi atumbuka iri ba munhu kana akaroora wakaroora anditi vandiri vakumuti kubhadhara kuti makwidza dumbu ngechituku makamuzonesa pane chakuzvibhozira pane mbatya because kana munhu auya makupanisa nekuti wauirei no ngatisadaro imi pambo endai mubhadhare list yatakawirana muno mundu yamubhadhara endai mubhadhare kana waramba izvo zvinositaure then isusu tokutaura Uyo Maramba ngaenda kutaurira wasarambora mushungu ubainda karongo iyo ngoziyo mwana sekuru awaita uyana nawo iyo maramba uri maramba here izvoskuiziwa uchaiziwa chienda unana baba woti ndikubva kudari ndoda kuzivawo nenyaya yakamira sei kubva wabatsira nyaya tine zvinhu zvatakawirana munomu kuti murume abhadhara kuti mbatya dziite sei because vanhu chinodetsa muzondesi vanhu vari very sick pepa wa very sick pamwe apa ishu iripo haisiri ishu yekuti hembe asinogoi hembe nyaya yekuti munhu akafa necovid munguva yecovid saka hembe dzacho dzine covid ndopi wani munodzipisa ndokune nyaya yekuti tikaungana dzikapiwa udupiwa tiani ndokune nyaya yekwezi these are all the delaying tricks pamwe muite zvotataura mugare pasi muite decision kana musiri kudzida ndii munoziva zvekuita nazvo zvamataura imi dzizi yenyu ndiri faina uyu murume muri kuti murume abude munyaya mudzana taureti ndingatouya nembichana yekuti kana watambira vari panapa kana mama pamwe zviri nyore nokuti vanhu vacho unoona challenge iri peri pamwe ine zimashe dzichizvida kuti zviite asi kupapa makadai izvozvo munopana asi uyo asi nenyaya yekuti haasati atomboziva kuti nyaya yashakapira
tiita kumulemedza. pamusoro pechangana Yes. ndingotaura hangu musi wenyaya musi wekutanga ndakanga ndiri pano vana baba vedu vanina murume wangu wanga wandi pano hanzvadzi dzani dzatete shuwa nyaya yakataurwa sematauro ekuti tikabvumirana saka isusu takatoshama kuona samanisiro akuuya tikati mukwasha kanjanda wakazikana ende dziri harare dzitakunza ungana dziri kuodaidza wana tezvaro wobvisa izvi neizvi zvishomawo kuti muparadzenyi zviro handiti wozopedzisako saka ndo patatu kutoshama kuti watidaidzirei saka zvamuri kutaura ngezveshuwa wana baba munini awa hanzvadzi dzana tete wari bocha isusu tiri kunyakatsaka saka mwana uyu haatozvizivi wana tete ndo vanoti tupawo masoko saka haana chaanogona kudzokesa haatowazivi saka ava ndo vachadzokesa soko kuni kuwana uyu hanzvadzi yavo kuti waunoti wodini ndimupacha zvatakabvumirana musi wacho ndakanditoriwo pano zvatotishamisawo kuti paane pepa itsva ndiri mai maranga asi ava ndivo vanogona kutodzokesa soko kune vana vehanzvadzi dzavo kuti zvazi zvakati zvakati uye asho Okay, itai izvozvo zvinotipandisa kuti tozwa kuti mara. pamusoro pechangamira ndinoitwa dzirutwe pepa iro ishuwa rakauya ndakatenda twice panapa problem yaita kuti uyu asvike kuno hakuna kuwiranwa kuri kuitika pakati pakanjanda navana maramba patakabva mudare munomu tiri panze apo takagara almost 1 hour wachikanda mashoko kuti iwewe kwam urakaidza kundifikisa here takasvika pekubhadhara $100 for transport kuzi you should apologize asi pawakanga waenda wari 2 wakatothreatenwa kumba kwawana maramba kwacho kuti itai zvatiri kuda tiri panapa or else zvamuri kutaura hatiitiba saka ava kuuya kutopotera Chawakuda chii chawakuda? vakuda mabhusa I don't know kuti vari kudei asi chokwadi ndechekuti vari kuthreatena this guy saka ava kupotera kuno dai mamubatsira because this happened 2021 Like, it's okay. hamene kuti munomubatsira sei saka ngatibheka kutambidzana kuno Right, it's okay. Isusu zvatuita. hamenewo kuti mungabatsira sei. No, it's okay. Ima uma. Kana wasiri kuuya, wakasevwa here. Wakasevwa. Saka vana kuuya. Right. Chiwafonera futi mwasevwa case 2 so that Saturday they come. If they don't come here, they contact the court. Then takuita zvatakuita. Saka handi, that's not Saturday. Disgusting.